Toda kukutambira zvekare panguva yekunyengetera apo tosangana kuti tiwane nyasha dzaMwari. Panguva ino tiri kunamatira chinhu chinokosha, tiri kunamatira chinhu chinokoshera Mwari kutipa. Anova ndiye mweya wake unoera. Hakuna chatinogona kuita panyika ino kana mweya waMwari pasina. Chese chichabatwa nekuraramiwa nevana vaMwari chinoda mweya waMwari, chinoda mweya mutsvene. Hakuna chatinogona kuita iwe neni pasina mweya waMwari chikatambirika kana kugamuchirika paruoko rwaMwari. Kana tiri kuverenga Isaiah chapter 63 inoti iyo pakutambudzika kwavo kwose naiyewo akanga achitambudzika, mutumwa wakavazivisa chiso chake, wakavaponesa, wakavadzikinura norudo rwake netsitsi dzake, akavasimudza nekuvatakura mazuva ose akare. Asi vakamumukira nokuchemedza mweya wake mutsvene, naizvozvo akashanduka akava muvengi wavo, akarwa navo. Amene. Panapa pari kutaura vari mukati merenje. Hanzi mweya mutsvene ndiye akanga akavatakura, akavabereka kumusana, mbereko yake isingavhinzi, isingadoni. Hanzi ndiye aive navo pavaifamba mukati merenje. Vaina Mozisi muranda waMwari. Chakaita kuti zviendeke, mweya waMwari aive navo. Ndiye mweya mutsvene akaita kutiko mana idonhe 40 years daily non-stop, pasinai wazhara, pasinai tambudzika, vaidya nokunwa nekuda kwemweya waMwari. Dei wawana mweya waMwari, ndiye mweya mutsvene akaita kutiko bvudzi dzavo neshangu dzavo dzisabvaruke mukati merenje nezuva raipisa, kati mejecha nematombo. Hakuna bvudzi yakabvaruka, yakanga yakachengetwa nemweya waMwari. Ndosaka rikutiye ndinoda rimi remoto, iro rakapenyera vakare, rakavachengeta, rikava mumvuri wavo. Ndiye mweya mutsvene hanzi aiva navo mukati merenje, akaita kuti hembe dzavo dzisabvaruke, miviri yavo isaonde kana kuneta kana kuchembera. Vakararama upenyu hwekudenga panyika, chembere dzikava majaya, vakava nesimba remhandara, vakava nesimba remajaya, vachifamba mukati merenje. Waiva mweya mutsvene. Ndiye mweya mutsvene anonzi naIsaya, mweya washe uri pamusoro pangu nokuti wakandizodza ndiparidzire varombo evhangeri, kusvinudza mapofu, kusunungura vakatapwa nekuregedza vakatsikirigwa. Ndiye anoisa mafuta panzvimbo dzamadota, ndiye anounza kunyaradzwa kune anochema paZioni. Chaunoda mweya waMwari. Iyeyu mweya mutsvene aive nevatsvene kare, akaita mapipi navo. Ndiye mweya watinoda. Iye akanzi naErisha, Eria akwenda, ndoda double the portion. Ndiye mweya mutsvene watinoda panguva ino. Dei wanamata neni, wakumbira neni, Ishe kana motarisa vatsvene, kana morangarira vaprofita, kana morangarira vapostora, kana morangarira vaeridha, kana morangarira vafundisi, kana morangarira madhikoni, kuti umwe nemumwe mumupe mweya wenyu zvakaringana nekubata kwake. Neniwo mundipewo. Ndiye ari kunziyo, tenzi tonderai kare, mundipewo mwoyo mutsva. Kana madipa mwoyo mutsva, madira tsitsi dzenyu nengone dzenyu, ini ndichisarenda mweya wangu kwamuri. Tidireiwo mweya wenyu mutsvene. Ndo atiri kukumbira. Hakuna danho kana step yauchafamba panyika inoi usina mweya waMwari. Kungaa kurudyi, kungaa kuruboshwe, kune mweya erima, miteyo nemisungo yakaiswa naDebrosi, iyo haungaipedzi. Zvedzinza norudzi zvinomuka mukati mavanhu zvizhinji, asi vane mweya waMwari vachatsika zvinyavada, vachataura nendimi itsva, vachataura vhangeri nesimba, vachataura kudzoka kwaKristu, vachachengeta tariro yavatsvene, vachachengeta kutenda kwaiona muna mbuya Roisi,
kwakapinda muna mayunika kunogona kugara mauri. Tenda kwaena Mozisi, kutenda kwa baba Abrahama, kutenda kwaiwana Paulo, kutenda kwaiwana Isaya, kutenda kwakapenyesa, gombo rikapenya nenyanza ikapenya. Kwaiwana muranda wa Mwari, kwaiwana Peter, kwaiwana Paulo, kwaiwana Johani, kwaiwana Jakobu. Vakomana vakaona simba remweya unoera richishanda kubva muna Jesu nemuvaranda vake, rakaita mapipi namapipi. Kana kuine chaunoda chandinoda mukati meupenyu chashayikwa panguva inoi, mweya wa Mwari ndosaka muimbi, ndosaka munamati achiti ndinoda rimi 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 remoto. Ngatinamate pamwe chete. Baba vekudenga, panguva inoi, munyika inoi, nezvakatipoteredza, tinouya kunemi tisina meso, kunemi anoona zvese, tisina simba, kunemi ane simba rese, tisingazivi, kunemi anoziva zvese, muurombo hwedu kune anazvo zvese. Chinhu chimwe chete chatokumbira, mweya wenyu unoera, kunze kwake hapana chatogona kuita. Kunze imi Jesu muchitipa simba. Ndiye mweya aive nevatsvene vazuru, ndiye mweya akamira nevarume vakamira nevhangeri. Vamwe vakapiswa, vamwe vakadambugwa musoro, asi vakafa vachiimba kuti tigone kuchengeta kutenda. Zvoda mweya unoera tigone kuchengeta michato. Zvoda mweya unoera tigone kuchengetedzeka mumabasa matiri. Zvoda mweya unoera tigone kukunda miedzo. Zvoda mweya unoera munyika yevaroyi, munyika yemhombwe, yemweya tsvina. Panoda mweya unoera pamiedzeri nopasi. Panoda mweya unoera pakuneta, kukunda nekunyengetera. Panoda mweya unoera kune vashayiwa. Panoda mweya unoera kune vari kunyengetera. Panoda mweya unoera kune vari kudzidza vhangeri. Panoda mweya unoera kune vari nekumwe kutambudzika. Panoda mweya unoera kune vari kuda vana. Panoda mweya unoera kune anoda mabasa. Panoda mweya unoera. Tenzi, rangarirai kare zvamakaita naPauro, zvamakaita naPeter, zvamakaita naMozisi, zvamakaita nemuranda weNyeria. Panoda mweya unoera apo tokupai mwoyo. Rangarirai chinhu ichi. Hatiko kana tokupai mwoyo. Tipeiwa mweya wenyu mutsvene. Dirai mweya wenyu unoera patiri, tigone kutsika nyika iyi nekufamba murima iyi, tigone kudarika pakati peshumba nembada, pakati pemapere neshato. Panoda mweya unoera. Tibatsireiwo. Zita renyu rikudzwe nekusingaperi. Muzita raJesu tinonamata. Amen. Apotomupa imoyo tidirenyi mweya wenyu, tenzitonde ranyi kare utipenyi tsitsi itsva. Apotomupa imoyo tidirenyi mweya wenyu.